nyaya yemusikana waya yatanga futi mamuzi amusikana wakumbobuda achiti hanzi ndakaripwa napresident uya. Saka izvezvi manje akadzoka pane ndikini yavaiita nezuro pax apo vaimbonzi twite ndipo vaitaura achidiscasa ari ipapo achiti inini vanhu muchero makatoda kuti tozviramba zvenyu asi nditori nemavhi 11 azvo airoredza kutaura kuti ane manudhu chaivo chaivo apresident. Hanzi ndichaita ndizotanga kuda kuti nazotaura hanzi ndasina basa nazvo but hanzi ndakazoona umwe musikana futi akanouya achindiudza munzi musikana umwe ane 20 years here kuzimbabwe ikoko. Hanzi ndiye akabva auya akandiudza kuti hanzi ndaningirikina ndakanzwaruwo futi hanzi asi iye aritotyawo kutaura. Saka hanzi ndo zvakabva zvitoita kuti ini ndowane simba rekuti ndirambe ndichitaura manje. Saka ipapo manje pakatoshata kumana iwe unoziva kuti vanhu vacho kana vakatotanga kutotaura taura nyaya dzakadai soidzi inyaya inotyisa guys. Unoziva kuti hapana munhu ane zvivindi izvezvo zvokuti ungati ungasumuka iwo izvezvo wototi ndakarepwa napresident. Zvepolitics hambesi uyu tese tinoona kuti buda tichitoti aiwa president ari pati mude ngaabve izvozvo hazvina basa but kungoti munhu akarepa haisi nyaya diki iyo itori nyaya itori serious chaizvozvo zvekutoti inotyisa inotaura but iye aroramba achingotsika madziro achitotaura kuti inini ndine mavhi 11 ndine machinje because dzasiyana nedzimwe nyaya dzekuti vanhu vanenge vachingotaura vachingobuda kuti aiwa inini ndakatozodai so inini akatibirira maelection pakati akazodai akatidai idzodzo dzinyaya dzekuti masmall but ukaona nyaya dzakupinda mabhurugwa dzaomana bhurugwa remukuru wenyika hakusi kwekutambira ikoko but ameno getsa timboona kuti mavhi 11 acho achamabudisa here.